inini ndandava invisible, like kuti handisisiri munhu, I'm nothing. Munhu wavaiti addressa zvinhu was the maid. Zvokutoti maybe kanti, let's say as husband and wife, like my conjugal chichichi, they were just flowing. Ndatombofunga like, what is this? Mangwana kwakunongoedza tebva taita as atombozivana. Rafu yacho I was like, is this the same man? Wandabva naye here umpawo kana kuti like she liked it. She was in charge, but she unotomuzirawo usisi kuti angadii. She's a woman after all. Maybe anogona kutoreza all my hopes and everything. Mufaro wedu kuva nemi muchirongwa My Story. Chirongwa chatinokuunzirai vanhu vanotaura zviri kuitika muupenyu hwavo, zvakaitika muupenyu hwavo. Dzimwe dzenyaya dzatinounza pachirongwa chino dzinovhundutsa, dzimwe dzinotyisa, asi kadzimwe tinodzidza kubva madziri. Tinowana futi mastories ekuti tinowana hope, tinowana courage, tinowana ushingi hunenge huri muvanhu. Nhasi uno pachirongwa My Story ndina Mai Tom. Makadini Mai Tom? Tiri kwangu makadini. Mai Tom vakakurira kupi, vakadzidza kuchikoro kupi, vakatamba mahumbwe area ipi? Mai Tom vakazvarwa kuBhekita kuMasvingo. Primary school yangu ndakaita kuMasvingo, ikoko secondary school as well kuMasvingo. Part of it ndakaita kuCentenary. Ndakaita futi A-level kuMasvingo. Then after then kubva ndazoenda kuMutare Teachers College. Zvichida kuti nhasi panapa tiri kutaura nemudzidzisi. Yeah, sure, ndiri teacher. Mai Tom, kusangana kwatakaita nemi yakanga iri nhau pamusoro pemwana wenyu anonzi Tom. Chimbotisanangurirai, chii chiri kuitika mwana Tom? Kwati chii chakaitika pana Tom? Tom sekutaurwa ndakamboita mwana akazvarwa ari normal, then later on akabva aluza hearing yake nespeech. So kuitika kwakaita izvi kwakativhundutsa, tikambomurapisa-rapisawo. Then maefforts ekumurapisa iwo anga ari very fruitful. Chakazongoti chimisei ilockdown. Saka tiri mulockdown imomo ndipo akabva azotaridzwawo rimwewo side of his pain. Maybe saka achitambudzika kudaro zvakabva zvazonyanya kuratidza kunge zvine zvimwewo zvisiri medical mukati. Saka ndinongoona sekuti just anyone wouldn't sit around and watch. I would like to strongly say I was the first person who made the first step yokuenda naTom kuMasowe. Ndaenda ikoko kuMasowe uko, munhu wese ane midzi yake. Zvaiitawo kuti zvikunetsa mwana zvakango like paifanira kunge paine vakuru vemumusha make vaifanira kunge vachimudavirira, kwete kuti ndanga ndichinongedza kuti kwete kuti ini paisatombova nekunongedza kuti ninge ari kudai mwana. Kwakanzi pane vakuru here vanokwanisa kumudavirira, especially baba vake uyezve sekuru vake, avo vakauya zveshuwa vakanzwa navo vakatodzidavira kuti tinodziziva. Takatombobatsirawo mumwe akanga ane dambudziko rimwe chete, ini ndichitotarisawo mumwe munhu akatopunduka anotorarama nhasi uno. Saka ndakabva ndava nehope yekuti zveshuwa tikatomirizikawo nemwana anoyambuka. Asi zvakabva zvaitika ndezvekuti vakuru vake havana kuzoramba vachiuya kubatsiridza sezvakanga zvataurwa nemunhu waMwari aitibatsirawo. Tikutaura mwana ane makore mangani iye zvinezvi apa? Iko zvinezvi Tom ane 8 years. Ko inguva iyo yamakatanga kufamba naye muchida kuti abatsirwe akanga ine makore mangani? Tom anga ari pakati pe 3 years to 4, in between there. Mataura kuti
takaona kuti zvimwe zvacho zvazvisade vanhu vanatimovha kuti hazvidi chirungu izvi zvinhu zvisingatoda chirungu zvinhu zvechivanhu. Ndezvipi zvekuti mungati mwana akanga akuita kuti kunyange iwewe wakatarisa ka unoyazoti izvi hazvichadi chipatara izvi? Alright, even up to now ndogona kuti Tom was wondering about zvezvokuti mwana mudiki wezera iroro haangambofambe zvokuvarairwa aibva tongoti airasika patoti ainyangarika because mabvira acho aiita pamba haakupei mukana wekuti mucherechedze kuti achiripo here. Munozongona mwana pasina nguva diki iyoyo kuti munoda kuti mutsvage kuti ari papi hachaimuwana nyore. Taigona kutopedza zuva rese tichifamba tichimutsvaga. Zvakatanga zvichiri kuita nyore zvichinzwisisika kuti ndofunga pamwe mushopu anoziva kuti tinombouya kuzoshopa imomo because aimborasikira musupamaketi padhuze nesu totomuona imomo, kana kuti aibva aenda muyadhi yechechi pedze zvanga kuenda kubhoho pedze zvota kutozomuona kutokwira gomo kutoenda kuseri kwaro tonobata imwe location. Mwana yeye anga achiri mudiki saka zvakatanga kutivhundutsa. Kozoita imwe behavior yaaiita aingoseka non-stop zvokuti kana akabata kuseka hanyarari anaichiita kutotura mafemu okutarisa osumudzira kana kuti aisarara kana kuva neukasha hwekuti aindirova zvokuti ndaitorwadziwa neivheni pazera rake iroro. Dzimwe nguva aibva avhunduka achiratidza kuti ane zvinhu zvaari kuona kuti achitaura anga asingachakwanisi speech yake yanga isisipo. Saka izvozvo zvakandishayisa hope ndikazongoonawo kuti izvizvi zvinenge zvaane chekuitawo chokuti ndikaramba ndakagara pamwe mwana ane zvinhu zviri kumunetsa zvatisingaziviwo like zviri spiritual. I really concluded that. Sekuru baba mazuva tora imi ndima anga matotanga kuenda nemwana kumasoro. Tinoziva tanzi kuti munga wakaona kumasoro unoona pakanyozara madzimai ndiwo vanenge vakazara. Dambudziko rakuwirai makabva maenda imimi nemwana kwakunzi panoda verudzi rwako vachimudairira. Mauzwa mumwe munhu atoti kuti pane umwe wekuti takatozvakambodaro tikamufambira sezvinezvi ato munhu ari right. Mati hazvina kuzoramba zvichienderera mberi vachifambira. Vakasvika papi pakuedza kubatsira mwana? Zvakaitika ndezvokuti ndingakwanisa kungotsanangura chimiro chiripo sekuti murume wangu inini like ana mai vakewo kunze kwamai vakanditambira mumusha umu. Saka nekuda kwechimiro ichocho I want to say that, but like baba vakabva vaita kunge vari kunditi ndichauya tobatsira mwana uyu, asi mimi musazoudze vana mai vari kumbawo. Matauriro aya ndakangoita sokuti ndofunga kuti vanhu vese vanogona kungonzwisisa kuti ndoti chiko like a step child. Chero kana une rudo asi haukwanisi kumuitirawo zvese, especially kana zvinhu zvazonyanya kurema kudai. Maybe munhu anenge akwanisa kumuhendlerawo zvinhu izvozvo idunga munhu like nyakutumbura wakewo. Saka ndakangoona kuti pamwe ndokufukidzira kunani kuna sekuru vemwana. Tozotaura maybe dzimwe nzendo zvinonzi taurai madzoka. Saka ndakangofunga kuti pamwe ndokufukidzira kumwe chete kuripo. Indakabva ndangoti hapana chakaipa tinozogona tongonyarara seizvozvo. Asi mushure mekunge vauya vadavirira kudaro vakazoita kunge vandipa ichita kunge tsindidzo kuti musazotanga maudza avo titange tambofambira mwana tega. Chakazonyanya kukahadzisa ndechekuti havana kuzombodzoka. Ini kuti nditevererewo kuna baba vemwana ndova ndaikwanisa kutaurira kuti tava papi nekuda kufambira mwana. Uyu murume akabva ati baba vari bhisi. Pandakaramba ndichiinsista uyu akabva aita kunge andipandukira akatotaura mashoko ekuti uri kuvafungira kuti vari kurwadzisa mwana here. Saka ini ipapo ndakatambudzika ndikabva ndati aiwa pamusoro pezvo hakuna kumbonangwa munhu like zvabva kupi
Saka munoziva zvazvinoita kumashure kutanga chitori mhuri yanga ichigara munyararo. Inini I have always wanted peace. Ndakabva ndangofunga kuti plus futi ndongati ndiri munhu yaya ane respect. Ndoda kutaura izvozvo. I actually had a very great respect for everyone, especially the elder like sekuru vaTom. Panga pakutaura mashure kuti asi uri kufungira kuti ndivo vari kurwadzisa mwana here. Pachishona panotonzi wapuma. So in knowing my position, ndiri muroora, ndakaona kunge ndinenge ndakuda kutanga zvimwe zvandisingazokuriri. Ndakabva ndangonyarara. Ndomaperera zvakaita. Kusvika nhasi uno hatina kuzombobata nyaya iyo. Havana kuzombodzoka. Tiri kutaura sekuru vatobvuma kuti zvinhu izvi tinozviziva zvakamboitika kune umwe akabatsirika. Havana kuzombodzoka. Havana kuzombodzoka. Murume haana kuzoramba achiyeuchidza baba kuti ko zvinhu zviyatigadzirise pamwana. Maonero angu haana kutozombovayeuchidza. Zvakazotoitika ndezvokuti inini ndinda kutongoona kuti musi wanyanya mwana kuti pamwe hatina kurara, musi wekuti mwana anyanya kutambudzika, ndakutotora mwana uya ndakatozotsvaga rimwe sowewo ndoenda naye ikoko kusvikira ndakungoita upenyu hwekungodaro. Kupedzisira rimwe gore, ratova rimwe gore, pane mumwe munhu andakabva ndazonzwawo kuti munhu aitopupura kuti ini ndakatobatsirwa nemunhu iye ndichitorwara zvakati ende uchitonzwa stori yake waitoona kuti pane testimony. Ndobva ndatofonerawo munhu uya, ndobva abva atoti namatira pafoni, ndobva atotiudza kuti dambudziko renyu rakadai ndinokwanisa kukubatsirai. Asi munhu yakabva achaja mari inoita iyo $400. Ndobva ndataurira baba vaTom, vakati kana achikwanisa kutibatsira ngaauye. Munhu iye akauya zveshuwa akatogara pamba pedu akatitemera kuti ndikwanisa kugara chete 4 days. Ndobva ndaita sei ndadzokera. Munhu uyu akabva azoya nechimwe chimiro chakazenge charava gangaidza mukwenyu chaiyo. Mezi yavavira kumusana. Chokwadi. Because munhu paakauya akabva munoziva zvazvinoita, vanokwanisa kutodoma kuti munoziva here nhingi akati izvo zvakamboitika hazvina kutitambudza. But then ndobva kuyeresa mwana mazuva iwayo tichiita chikamu chose ichocho, baba namai nevana vavo tichifambirana. Kozoti zuva rekunge munhu akuenda, munhu yakanga asinganyatsogone Shona aitaura Tonga. Saka Shona yake yanga yakatoita kakutsveyama. Saka munhu uyu akazondisendera meseji yakanyorwa nechiTonga. Ndobva ndatoshaya kuti meseji iri kurevei. Ndobva ndati ko muri kuti chii? But paiva nguva nemanzwi akanga akanyora aiverengeka ipapo anga akangati baba Tom. Saka munhu akabva andizonditsanangurira. Meseji yainspect akaisenda atobva. 4 days dzake dziri dzakwana akati mwana atodini? Mwana achaita zvakanaka. Then pane zvandichasara ndingoti murambe muchingoti itei. Handiti. Saka munhu iye aenda ndopakazondisendera meseji. Ndati ko ndakatombobatwa nepfungwa yekuti munhu anogona kunge ane utsotsi hwekuti ndakamuti zviri kurevei. Ndobva nditi ndiri kutya kuti zviri kunetsa mwana baba Tom vane ruoko ipapo. I was shocked. So I was like munhu kwazvo anga asingakwanisi kuita sei kubatsira mwana. But then ndobva angoona kuti akungotaura the impossible so that munongosara musina chekuita. Saka ndobva ndati muri kuti chii? Munhu iye akabva atoita zvezvokuti torai zvokuyeresa zvezve munorota hope, something like that. Ndokutorota hope tona baba Tom vachijamba sezvinoita Tom. Ndobva ndatobvunza kuti ko indava zviri kurevei? Zvikanzi since ivo baba Tom vandakataura navo pavo vega vakadini tikatonzwisisana zvandiri kutokuudza iyo. But then
ndakuudzawo imimi ndimi mai vemwana zviri kwamuri zvisita kubvisa problem iri pane mwana tongoisa so it was absurd. Ndikati how can that be? Mutomu wacho asati aita se apora takucreate imwe problem. How am I going to handle it? Ndane vanhu two vekuita take care of. So with immediate effect ndabva ndangoti mina mati venchi taise chiregerai. Saka vasati vaenda ava pane kamwe ka friction kakatomboitika. Vatoma vakabva vatanga kungoti vasingachafarire munhu uya achiripo pamba. Ndofunga pamwe vanga vatotaurirana pari kunzi takambotaura tese. Vakabva vamuti handichakwanisi kuwana mari 400 ndakawana 3. Ini ndakatozobhadhara $75 ndikatozoisa nezvimwe zvima-items zvandaitengesa like ma-rags aya ma-carpets kuti mari yake ikwane value ye$400 ndokuenda kwaakaita. Ndobva ndazongoona sekuti maybe haana kufarira treatment yatakamupa here kana chii. Ndobva ndangotomudembera kuti chiregera ichi zvenyu. Ndobva akutotsanangurira kuti inonzi back to send. Akati no, that's not good. Chiitaise regedzai zvenyu. Saka baba vatomu manje vakazenge vakuchigaro ndipopotera kuti wakadana munhu tsotsi asingagoni zvekunamatira munhu deliverance yaitaura. Sikaini kuti ndivaudze kuti munhu yakandoita zvakati hazviite futi. Then ndakaramba ndakungoshorwa seizvozvo asi hazvina hazvo kundikanganisa because ndaiziva kuti ndikutoprotecta family yangu. Maybe titsvage imwe way forward. Wese still iyi version yakauya neavo yanga yatosiyana neversion yatakambonza pekutanga. Pekutanga paisambwa nezvekuti back to sender what, back to sender this. So ndakabva ndaramba ndichingozama kubatsiridza mwana one way or the other. Baba ava vakabva varatidza kungova neukasha kuti tikangoda kungonetsana nechinyaya chidiki diki patova nemhirizhonga, tikada kungonetsana nechinhu chidiki patova nemhirizhonga. Ndikurangarira rimwe first incident andambobvira ndakamborohwa this whole time marriage. Indaitoshanda kuChegutu. Vana vangu tu vekutanga vanga vakuenda kucrash kuno kwaRarare. So taigara futi nagogo mai vanobereka murume wangu. Saka musikana aitibatsira basa ndaenda naye nokuti Tomu anga achiri mudiki anditi. Saka panguva iyo gogo ndovainesara kungoprepare. Taisiya takatoarrange mauniform evana throughout the week. Saka gogo vainyatsoprepare zvezvezvo kunyatsoti iri Sunday night kai indaizomukira chidrive makuseni Monday. Waiona vachiprepare with love vachinyatsoti zvanhingi apa. So I was like, it's so sad. Ndikushanda kure ende vana vakutanga their first school ende handambovaprepare. Ndoda kumbozoriskawo one Monday ndimbozoprepare vana by myself. So ndobva ndazviita iri Sunday iyoyo. Like takatorara pamba paSunday. Ndobva ndatoarrange. Unfortunately weekend iyo mva kwanaya kudaro mauniforms evana akabva atadza kuti kuoma nemabhegi. Saka takazotongotora imwewo secho 1 yanga ichikwanisa kushandisika. Ndatotaura nevana ava kuti takukwisirai malunchbox enyu one bag. Zvako zvitorimo imomo zvemunhu wese zvirimo. But vana being vana zvavanobva vaita. Saka kutoti chitakura ichi bhegi renyu zvinhu zvese zvirimomo. Saka kombi yabva yatoridza bhera pagedhi. Baba Tomu vangu vachitochinja. Vakabva vabuda vachiti mukunonoka sei kombi iri kutoridzira vana apa. Ndobva ndatoti paita problem so ndoda kuexplain. Saka ndakabata like chigubhu chemazoe chachina ovharika. Ndobva ati iwewe sei like hauna kurongeka. Mama vachiita panapa vanoita zvinhu izvozvo kuti zvichiflowa. Iwewe une kaku like wajaira kuitirwa.
ndati what's the comparison kuti akatosha kuti why apa mama waripo apa why bringing the comparison ndobva saka gogo wakabva watongotora vana ndokutoita se ndokubuda navo ndobva uya ndobva akuti izvoni haikona kudaro mhaniwe chichichi like todisturba vana ndobva ndati taida kugadzisa ndida kutaura kuda zvinobva aita zvekuti iwe haikona kuita sei kundipindura kana akabata chigumbu chembo chadonha pasi dhingira totanga kuita sei kurasika was furious like kurasa chikafu ero chandotenga inini and he was made vatanga kutondirova issue yekuti I don't even imagine kuti yange isimbori hapana there was nothing at all ndakarohwa ndakamhanya kuda kumbonwa kuseri kwesofa nsara tombedeko he was suspending himself pamasofa achinditsika angatosvika bhutsu ndakarohwa ndobva ndambofuka kuti regai ndibude nditize ndauda unosvika padhoo bva andibata ruoko kuti nditese ndidzoke mukati patori nekicheni kabhinya chedu ndobva ndabata dhoyo svika rakwachuka achitidzosera mumba umu apo mukushamisika kuti ndikurerwa nyaya yemazowe here arasika inyaya yekuti bhegi raita 1 here ndirikushamisa and this is the first time yamukurohwa. This is the first time I was beaten like this and I'm saying let me after how many years in marriage? Like tongoti around 5 years in marriage, tongoti roughly 5 years in the marriage. So zvinhu zvakasara zvakamboitika then ndobva zvezvokuti maybe ndakafunga kuti ndoita seko ndobva ndatora water glass sine mabar glasses aya akareba kudesvo ndobva ndatongoscare kuti usauye kudhuze bvari butsura kudesvo paradonha pasi glass ranga rakabva raita zvimagranules zvinoita kunge windscreen yemota mvarati vati futi ukudistroya zvinhu zvangu zvakanga abva nawo kutanzania like why are you doing this uchidistroya zvinhu ngori nemweya wedistraction. So I was like how have I been destroying things, you know? So the struggle went on. Ndakabva ndadaiso ndakadzimbidzirwa ruoko rwangu pastove. Gogo vari kupi? Gogo handiti vaendesa vana vanga vaenda nevana uko vadzoka. Gogo vapo vakadzoka ndopo vakaona the house is upside down. Saka vakati chiko vachida kuzama kurandutsira. Gogo vakada kuzama kubata mwana wavo angasiri kutombokondroleka. So stove iyi yanga yagara ichidziya neactivity dzekudziisa mvura but ndakatoita blister up ndo pakanotsambirirwa ruoko rwangu ipapo. So ndakabva ndafunga kuti regai ndimhanye muspare mevana ndamhanye imomo mamune mattress yanga iri nyuwani bva ndanozonokotama paedge payo ndaiti ndichikwadzwa needge yemattress uku ndiri kurohwa kuti zvokunyepedzera kurohwa matama esayenzi nzeve dzese idzi nezvibhagera ndichirohwa. So panga paine iron yanga iri papelmet pawindow pelmet tambo yacho yanga yakaita kakurembera kudaiso. Saka pandanga ndichirohwa apa ende time dzadzatofamba vana vanga vabuda kumapast 6 patime yandakazobuda mumba umwe ina kusvika hangu time pakwatiwo kuma-9. Saka ndakaona this is getting too much. Ndafunga kuti ndidedzere vanhu panext door. Saka ndakadedzera zita remai panext door uyo akabva atongondiregedza ipapo. Then paanga akuda kubuda pepe ndopakabva aita kunge aguma tambo yeain ye but handina kuona because ndakadai so ain ye yakabva yandirova handisi kuziva kuti ain ye ndakatomboichengeta yakabva yatsemuka like bhodhi yayo yanga yakatsemuka ndakarohwa nayo nechi paseri penzeve apo kubva yandicheka ina hana kuzviona ndakaita kakupuruswa naye kudai so time iyi hana kuzviona but ndakarwadziwa ndobva ndangofunga kuti ndatori nemakiyi emota ndandakatobata ndobva ndatombobuda panze inini with me ndandine some 500 rands fuel baba vaitoisa fuel full tank mota yandaitoshandisa you know. Saka ndobva ndafunga kuti ndiende kukapa kunotora mota time ndichabata here time dzekuchegutu ndatononoka. So ndakabva ndangokwira kombi ndakazombodzoka ndakabva
dzokangotora mari yayo ndanokwira kombi, not even knowing kuti ndiri kutomboenda kupi. Ndakwira kombi yaenda mutown. Ndakusvika mutown ndopandakaona pakanzi civil court uko kumakotsi uko kuna Rotten Row. Ndopandakaona kuti chindidzikiseyo pano. Ndanda kufunga kuti unoti maybe domestic violence. Pandatonzi apana papashande inya kuna third. Ikoko ndopandatonouzwa kuti neevidence yese marohwa. So mukombi mo ndomandakatozoudzwa nemunhu angari panext pangu kuti muri kudonhedza ropa muri kubleed. Munhu iyeye handitombomziva up to now. Akabva andipa chichiffon like chidhuku. Ndobva ndatozofuga kudai so. Ndobva ndaenda kuna fourth uko. Ndobva ndakanoda kunomhangana domestic violence. Ndobva vakuti munhu anotosungwa around 6 months imprisonment. Chii chakadai. Kutobvunza kuti zvaitika sei vakutondi-attend. So hearing kuti 6 months imprisonment, I was like, zvozodii? Maybe pamwe he was just angry. Then apart from like tachigari zvakanaka, but ka element kekusava responsible kanga karipo, because unoona kuti pataida kutenga chikafu I would contribute inini. Then pamwe pacho takamotora loan tikatenga mota some Nissan Navara, so takaita like almost half, you 2.5, you 2.5 and some more money. But then from then papa neka loophole kekuti munhu asikuda kuva responsible. Then ndobva ndaita like why shouldn't I at least let me engage maintenance. So though when maintenance vaya vanozokuita like counseling sort of, ndobva taenda imomo, ndobva vazoti tinoda 1 munhu wekukansela like, ndobva ndatozotorwa ini ndakanonoka kuisa mapepa zvangu vatoti uyai mimi to cancel. This was chaplain, I don't know name yaunda kuikangana. Ndobva vakundi kansela uchibvunza nyaya yangu so mvototi but you are still married, why would you vouch for this? But look at it so somehow ndashaya kuti ndoita sei. Then ndobva zvanzi you can't just jump into this. Mamboudza were family members ake. Ndobva vati you have to call his parents. Then knowing the setup, ndobva ndakuti ndobva ndakatozovapa ivo nhamba dzatezvara vangu kene. Ndobva toti no, ngauye kumba, don't even do anything. Uye kumba. He was so surprised. What is happening? Muri kugara sei? Pane kuti muite sei? Mugarisane zvakanaka. Why are you fighting? Tikansela mva tatoenda kumba, we were better. Tagara. Saka pakabva paita kunge pari kunzi ongochimhanyirika kunomhangana uko. Wapiwe like his behavior and his behavior towards the mother vari uko, the year yokuti he doesn't even show that respect to her. Saka angari like handiudzirwi navo, wawaste time yako kuenda ikoko kunostika yavo. So chakaramba chichiendera mberi neupenyu hwedu. Then issue yaTom here, takaramba chichidaro. Iye akabva aita kunge atoita tools down. Papasina kuti pane responsibility here yanga yakutoita ichitsvedza. Then tanga tine we had that family ratechita rekutonga Willets kuchiredzo. We had a farm ikoko. So patinoita maharvest pipe anoitwa yearly. Kutori quite an amount inobuda ikoko yekuti tinokwanisa kutosurvive. Though pachiri pamabetter days pipe taitoplana like togona kutotenga a vehicle for you, tototenga for a vehicle for myself, yachireva iye my husband wangu. Then ndobva maplans ese ataiva nawo that iwayo haana kusafesa.
ndobva ndada kutomboquestionawo kuti what is happening. I was adamant kuda kuexplaina kuti zvafamba sei. So one ini taitomboendawo tese kufamu ikoko, pane imwe space iya yekuti kunogarwa nevanhu kweyo ndaitomboitawo zvekurimawo matomatoes nekuita sei, ndatoitawo setup dzekuita irrigation mahosepipe and all. Uya yabva angozouye kana arongedza mahosepipe aya everything vazvidzosa kumba kuHarare. I was like, why are you bringing them back? Ini handidi munhu anoita sei, anoramba achificha achiuya kufamu. Like, kotatadzei? There was no explanation. Akatanga chambopa excuse yekuti ndichiende ikoko noida kutakura vanhu road, saka hapana kuti mukaogara mumota munopedza space, toda kutakura vanhu. Up to until pazongospillewa out kuti hamuna place kufamu. Zvezvokuti I was going through a lot. Kuda kumboaccommodata issue yemwana, accommodata kungoti tingogara zviri calm. Then izvo zvemari nefamu ndakabva ndangoona kuti this is another issue. Saka zvakabva zvazoitika ndezvekuti another time, zvekungoti pane ka space kari pamba pedu, ndakadyara muriwo ipapo. Muriwo uyu ndobva tatoutema. Tomboti baba vandu vaprovider kuti vatenga nyama, vatenga grocery, vatenga chii. Vanga vakuti ini ndandava invisible, like kuti handisisiri munhu, I'm nothing. Munhu wavaito addressa zvinhu was the maid. Ndiwo wanga wakutaura naye on anything, marunnings ese epamba ndiwo wanga wakutaura naye. Zvokutoti maybe kanti let's say as husband and wife, like my conjugal chichichi, they were just flowing. Ndatombofunga like, what is this? Mangwana kwakunongoedza tabva taita sezifa tombozivana. Rafu yacho I was like, is this the same man? Wandabva naye yompawo kana kuti ndaipa nguvai, utona ndatosidline. He openly addresses the maid to tompa floor. I was hurt. So but unozongoti zvine basa re, ngatione tichingovakiridza tichingoenda. So watoona kuti andiavo vabva watonzi nyama yandauya nayo cheke mapisi, watopiwa sample ish 1 per person and you would buy liver. Zonzi chekai piece dzakadai. But uzoona kuti patinobika pepe liver sometimes ubva yashiringa, totowo too tiny. It won't even make sense. Hapana kuti hey, ndobva ndazoti andika ko madi kungocheka henyu aite bit big so that munhu kana adya ke 1 yachiyoyo tione zve meaningful. Ndobva vatoti itai mimi. At one point ndakaita musikana iyeye anga kutozvifarirawo, like she liked it. She was in charge, but kuti unotomudzirawo zizi kuti angadii. She's a woman after all, maybe angona kutorezawo mahopes and everything. And ndabva atoti chichekai mimi. So I actually did it. Ndobva ndatoisa mapisi aya. So ndaseva chikafu cheche 1 piece, ndatoisawo a bigger one for the father. He came, ndatomisa food yake. Akatanga kukondema mavheji, akati dyei kudai kwawasvipa muplate imomo. Maona kupe. It was like, tarima 1 panapa asi yekuti tatenga uko kumarket kana kuti kupi. Zvikanzi ndofunga makaisa ichi fertilizer. No, hatina. But kusvipa kwacho ndekuya kwokuti vana vese vanga vakatarisa, even the maid was watching. Vanozoni iyi nyama ndeipi? Ndinacheka nyama kadai. Imani ndiani akati nyama inochekwa hombe yakadai, ndobva kuti ndimaita kuwa akacheka. So vanzoni unocheka unoziva zvinotengwa here, unotengwa nemari, wakamboshanda that disrespective like
behavior yayo kunyatsoratidza kuti uri benzi in front of your kids, in front of the maid. Kosei kuti wakamboshanda kupi? Handiti panapa tine maishanda kuchekutu, muri kushanda kuchekutu, muri teacher. Nditori teacher. By that time ndanga kunoton then. Nditori teacher. But then the fact yekuti nanda kuziva kuti there was a time yekuti back then mashuro. Ini salary yangu could provide for the groceries, ekuvarare, then euku, like that. So when he features, ndopano vada kuva loudly about it kuti zvinototengwa zvinongwe, like, you know. So that language you know feel like, am I wasteful? That did. So I wouldn't explain kuti chichi. I was so embarrassed kuti no vanangonyarara. So then later on, papa itafuti imwe incident yekuti tichienda kubasa makuseni, ndaita kurondo zosara muna Blawa Road, vana vaidza ku around town. Saka taibuda tesi takadaro, kubva paita neighbor akakumbira lift. So maybe iye sometime ndopa ndisisina mota ipapo angazotora mota yandaishandisa and it was on. Then ndobva anenge aiva neirregular person waaitakura. Zviro kuti maybe convenience indogona kutovunza kuti unoenda kunotoni every day, you know, we talk. Then ndotomira mota iyo every day. So tasvika passport yaitakurwa mai vavo, vana havana they never saw it coming kuti tichazonzi tivadzurire. Ini ndandazogara pamberi apa, then pana neighbor wedu nevana. Saka he was like, simuka mani mumiremi, usikuona kuti pana munhu ada kupinda mota, simuka. Angoti tsobodo, wake up. No, vana vanhu vatosimuka, vamire behind my seat, like it was like unpleasant. Tinani, but nevanhu tikuinvita futi someone else in our car. Takangonyarara mai vanhu vatopinda mota vataenda. So that same night ndopakazoita incident ichi yemuriwo. So mubedroom ndakuti I think this was not good. Shouting like that over nyama plus pamberi pevana wesistill pamberi pamaid. Zvimwe zvacho ndofunga sokuti munogona kungozotsvaga imwe platform yenyu movenda all your anger on me somehow, but kwete kuzodaro inini ndozofeel belittled. Then at the same time we had an issue here, munhu uya wamatakura makuseni zuva rimwe raisambohodza nyemba, uya munhu wemaigona kungomujamba, mozomutora henyu kana mangwana, kwete kuti vana vabva vanzi furufushi like that, you know. Vana zvavanoda vanoda kupiwa like that, back up at home, praise wawo, so that when they face the world out there vane that confidence kaya kavona chiri kumba ndototaura sezvo anziwe ambeyo wanga wachitondipa $1 iro rinotohewa pauzowedzera chifiwa mota inofamba nemvura. I was like, no. Then I was trying to achinambopopotedzana kana tase, but then ndobva patotanga kutotaurika like mota inofamba nemvura iyo mari yakazodai, nyama iyo inototengwa, mari ainongo this, mari ndobva ndati saka pakungoda kungotaudzana ipako pakutanga kutorohwa mambamo, rohwa chakati, kurohwa apo makutofunga ndikuroverwa kuti nyama yaita pisi hombe, kuti nyatsofunga kuti nyaya yabva panyama. Then mazuva iwayo kamusikana akakanga kachiita sekakurotomoka kamaidhorero, sikanga kararamba imomo, ndairara naye uchida kuti umonite kuti vape naye chichichi sevana vangoti une mumwe futi anodai. So akazoti pepu ndokuona haikona ndiri kurohwa, akangomuka ndobva angogara. Ndakarohwa musi uwoyo zvekuti kutopfuura the first time. So ndakazongofunga kuti chakandisezva musi uya kudaidzira, obva ndadeedzera futi maneighbors angu vatoti cheko, vanga vakuziva, obva ndakuti jump aijura cause gate rakatodi rakakiwa, surely they jumped in, ndokutouya. Saka vakatoti gigi vachipinda mumba, my husband ndobva anovhara door kupushidzira nemaoko kudai, ava kuzama kupusha, vatofunga kuti maybe zvatovatensi sei vakuvhara door neumu, but ini ndandati wafuri ndatomira.
but ndaungototi vhurai dhoo ndirimo, but dhoo raraita se ravharidziwa up to until razovhurika. Then vakatikanzila no chivhe chiro kana zvazonyanya kuoma kudaro, ivo vakabva vati she's being disrespectful, vada kundikontrolerei chichi. Then vanhu vangovaudzawo zvazvaitika, vabva vangoti I think kana mai anoona kuti pane kakudonzerana one way ingangopusa mugoregera kusvika pakuexchange like this. But no, it's not like we were exchanging. I was being beaten. Then ndobva vangozoti I think iwe unochiziva kuti hauna strength kazhinji, somehow chingonyararai if you can to avoid a lot of friction. Then takagara, looking at myself mangwana wacho maybe I was purple, like the whole skin pakazara ropa, uchida kuti ukada kuti kukosore unzwa uchinhuhwa ropa mukati umu. So I had to call his sister. Then ndobva ndatozosenda mapicture kuchikoro kwangu. Kubasa kwaunoshanda kune mutemo, pamwe une wakamboexcuse, pamwe unochimbononoka, kune like mutemo yekungoti imwe iri straightforward, like ingori strict. Then ndobva ndatoti regai ndisende some evidence kuti I can't come kuti ndisangana nevamwe and this is state. Then ndobva wato understand. Then pandakaudzawo ma-siblings angu, they were like this is becoming out of hand. Then ipapo mabrothers angu akabva asamona vatezvara vangu kubva vanotaura navo, saka vaya vari kuvakoshena. So ndongoti in between pane kamwe kakungova abusive ikako, ndanga ndakuita unge ndine like imwe ngoti panic disorder, like ndaigona kungoti ndakangogara kudai so ndongoeka ndakutoscreama like you see. Then sometimes kana kuti ndaigona kungoeka ndatongotanga kuchema, then ndotobatwa nehope. So I think maybe stress ndogona ndakungofunga stress yekuhandla tomo, then kumba uku the environment is toxic and maybe it's getting too much on me. This are the time zvinoitika nekuti kana uri civil servant, sometimes mafunds hazokwani to the end of the month and transport ndasina kuzvijaira zvekukomita izvo, saka ndaizopedzisira ndisina mari yekombi. I would say kana matakura vanhu chipinda mutauni ndokumbirawo $1 ikususukidza. Saka this other day ndandisitorina ndapinda mutauni ndokumbirawo like sometimes ndindototambira mari dzedze vanhu vachibhadhara. So aivati ndipe mari idzodzo direct, saka kuti ine hana chance yekuti ase ndekucollecta mari yei and I'm done. Saka ndakazi ndokumbirawo ndangotosara ndisina. So I was like saka ndodii, ndifana kuenda kubasa. Saka ndofunga pamwe that panic yakabva yaita se yandaafect, ndobva ndangomira pakati peroad. So this guy ane mota yake akati ndikutsike undikukonzerese. So he harassed me like ndobva ndazvinopushidzira kunogara mupavement, ndobva ndatongorara ipapo mutauni. So kwatiwo kuma11 ndobva ndakazoti bengeni ko vanhu vari kupfuura vaingosiya ndakatodai so pandakatozodaro ndatozongofonera imwe sister yangu ndangostaka ini ndiri mutauni, anotombomudza eloti ndobva anoshanda around town, ndobva ndatongozonoswera naye ndotozongomudza kuti hana mari yekomi, ndobva angonipa ndatoenda kumba kuti all the way unoida kungovharidzira nhamo dzako even to your relatives chaiko. So ngatimboona iye zvinezvi mambotaura nyaya yekuti maida kunovhurisa maintenance zvinhu zvezvi zvisingafambe mushe kumba. Iye zvinezvi tiri kuona mune mwana ari kunetseka wamaiti dzimwe nguva anongobuda nguva yese mwana achiri kutambudzika here kwati zvemwana zvaanani zvaakunetsa nezvababa vacho? Nguva yese mwana uyu apa ndoti ndopaanga ari papiki pekunetsa kwake.
akunyatsoenda madistances, then akujamba over the walls. Haachamirire kuti gedhi rakakiwa, anongofinder a way out atobuda. And mamaids manje akuti tikange tagara namaid uyu hapedze anenge agarisa 2 months akutoti handizozvikwanise. Agarisa akutongoti after a month panongoongorora movement dzemwana akungozoti inda ongopa excuse oenda. Avo baba vacho wava vakanga vasingachanyatsokutombonge varipo, but zvezvokuti une uchida kutotry kufigure out kuti ndizvo here. If it is like that, inini just have to focus nokunge vangoripo. So it happened kuti ndambomenshena kuti ndakabva ndaita nhumbi yemwana wavo number 4 after Tom. So ndaita nhumbi yemwana uyu inyaya yekuti ndaienda kuMasowe Sterek ndichifamba naTom. And ndataura here kuti pane imwe nguva pandakazorohwa paipai apa pandakange ndinda ndiri musituation, I could actually draw the picture. Rona kuti my husband is no longer interested in companionship. Hapasina ukama wakanaka. Maybe kukama watinongera kunge tabonda wazi vanhu vavata. After then hapana. You are like garbage. You are a nobody, like eventual community wise. Ndikuti kana tichifamba mumota tichiita sei, kufarm are no longer involved everywhere. Saka I actually said maybe apa ndakumanikidzirira. I actually killed myself with a $1. Patakaenda kuti oto zvangu wakadedzwa kuno kuhearing nemabrothers angu, ndobva tazoendawo kumba kwavo. So ndobva vanoti ko imi munozosanoudzawo vanhu vekumba kwenyu first usati matiudzawo kuti manetseka sei. Iko zvine zvichiona ita kunotongeswa nanatizvara. So ndobva ndazongoti because sometimes unoudzawo munhu anokasika kudi ukunzwisisawo hama yako yepedyo. After all hatinganyanya kungowana kunge vanhu vekure, vanhu vatori vanhu vangu chaivo. Then assessing nyaya iyoyo, I had that picture yeaini yai kuti ndivatsanangurire. So atizvarangu vaibva vatoshamisira kuti ina handitozvizive kuti mukuita sei muri kuvhiringiridzika like this. Ndinobva ndatonzi ko nyaya yekunyanya kunetsei ndeyechii. Ndobva ndati nyaya yekunyanya kunetsa kumba uku ndeyemwana uya anorwara. Ini pandinoda kuti ndaita richawo kupinda naye kuMasowe kupi ndodzoka ndichipopoterwa ndichizvidzwa kunzi wazviitirei. Saka ipapo pakabva pamboita some question mark. Like whatever vangu was equally surprised sevamwe vesa kuti mwana anorwara ndoupi, anorwara chirudzii. So I was like ingapaipe makambouya wari mukati tikatombokuengage kuti ndizvitaure ipapo manje azviite ndichine that musaudze vanhu ava mumind mangu. So even if ndikataura kuti inga munoziva ndakuita kunge ndikuita sei ndikuvatengesawo, it's not good. Ndobva ndatoti izvi zvakutonetsa. Ndobva I strongly pull out my $1 ndikati ndakudikana inini regai ndiite sei in marriage ndaikonewa kanzi aiwa no hazvisizvo, chengetai vana vakademba chaizvo no, like iwewe why can't you apologize? Uona zvavakukonzeresa kuda kuti vana vakure sei. Vakatomukomedza kechituti kumbirai ruregerero ndotozongoita mahonyera naunzwa apology. No, I was like this eventually ndakanzwa zvezvokuti atova apologize hazvishande zviya. Ndobva ndangoti mind mangu if marriage isingachashanda hayo I'm just accepting. Unotorarama zviri healthier, hakuna kurohwa, hakuna chii. So life goes on. Saka ndobva vatidembera sezvo tadzokera. Saka munguva apa muchiri nevana 3 munguva pfupi ino pandakazoita nhumbi yaGabriel. Ndaita nhumbi yemwana wechi4 pakabva paita that blame yekuti how come you are pregnant, because zvishuwa tanga tane kakuti tiri kumkambe
oro saka I just put myself together ndokungotaura nhombo yemwana wangu iyai kuti ndiende kunoitawo macheckups ayaya ndaenda kwana gaina kumaprivate like always. Then panga pakunetsa zvezvokuti maybe kwaita mashortfall ndakazongoenda kashomanana ndakungoona kuti zvingazoita sei zviri kutinetsesa uyo asikuda kubhadhira mashortfall pakuzopopotedzana. Then preparation yemwana chaiyo chaiyo yakabva zvanzi I can afford kutenga hamba like ndine $60 ndaona madhisha yanenge I was appreciating kuti yatombovapo zvayo at least noona pekutangira, and that was then. And just to mention something, apa nyaya yekutenga like preparation yevana from even the first child tatichiri kutogara nana mama, I still remember vamwe tete vangu vachitoinsista kuti tengera mwana like madiapers akati, even mwana musiri matotenga preparation up to now. He was pushed. The second child ndakatozoita zvezvokuenda unotora, can I mention shops, like zvokutonotora account yekuti makazobhadhara later yekuti ndozopota nichibatirwa hangu the second baby. So it was like a norm yekuti ungoti maybe panotomboita kakumbosundana. So I was appreciating kuti iro yatombovapo zvayo vatatotenga iyoyo preparation iyoyo nemari yanga atipa $60 here. So ndaenda kumaternity leave madays ekuti expect delivery aya kubva apfurikidza ndakutonyorerwa kuti 44 weeks so inenge kuti ndakutofeel like pamwe zvadi kana kufamba cheko kwakutondinetsa. Ndobva ndawana someone akabva andirefer to see mumwe munhu pane imwe chechi vemapostori vavo, ndakabva ndaenda ikoko ndobva ndati unopiwa some remedy like koko and zai. Like miraculously a day after that ndokutoita labor pain and he was not there. Ndakatomufonera ari manheru haana kutora unge 30 minutes or so akabva auya. Conclusively ndakangoti munhu if he is running away wherever kwaari kugara mudhuze around our wood. Why are you saying munhu kwaari kugara? Asi nguva iyi havasisipo practically havasisipo, vakutoita zvokushanya pamba apa. Saka ndaenda kunobatsirwa mwana uyoyo ndongoti vana vavo naivo baba nevamwewo vane saka even kana mwana ari mucheche unotoona kuti ane this gap, unlike this boy anga asina saka iro raitooneka. Then akangozvarwa akasviba anga angori mutema, then vamwe vese ava vatsvuku. So akabva atanga kungova piki kungoti seko akasviba kudai. Then apa haana futi saka zvakadooma hamiri kuti mwana uyu ndiwe kupi. Then ane kaburi mwana uyu apa abanzi vese still ane kaburi apa paseri penzeve atambozviona adzinza rese tambobvira takaona mwana akadai so mwana wamadzibaba zvakaoma. So nongofunga kuti pamwe ndezvemusiwoyo vazomboficha vamboita sevashanya vauya kupamba apa vakawana ndichitoyamwisa mwana mukumboyamwisa mablack boy time apa hapana porridge, hapana kana zvimasupplements kana chii, hapana zvekutengwa. Kana kuti akambozotarisa mwana wayo anomutarisa katomapawo muzimu omechanisa nyake aangoti zvakatooma. You see, zvezvokuti maybe I've already have a lot behind me, some more is adding up. Ndobva I ended up ndakupa mwana uyu zita rekuti kudiwa nashe. Like even though you are not being accepted chero Mwari vanoita sei vanokuda. Later on I realized kuti mwana name iyoyo ine someone else ane same name, ndobva ndazongoti maybe kumira nashe, slightly changing it. Then tatogara around 6 months mwana uyu tata kumuti kumkum like. So
ndobva vanzwa maidhota achimudaro, ndobva vakumuti anonzi aniko mwana uyu, ndobva zvakunzi anonzi Kumira Nashe. Zvikanzi ko makadiko kungomuti Gabriel, like Angel Gabriel, Ngirozi, ndevekumasowe ka, you see. So I just thought kuti maybe ingori mokari like as usual. Kwatoti gare ndobva wazouya ne-medical aid like chibepa cheche chikatonyorwa zvishuwa kuti Gabriel, but thinking kuti ikumbotanga yatombonzi Ngirozi nokuti muri zvibaba here zvekumasowe. Zvakangotondishamisa, but ndikangoti whatever, tiri kutoenda is long life, ipapo tatangototi so long life. So like panic yakaramba ichingondihamda up until this other time ndatombozoatakwa like that kubasa, ndatozomboendeswa neambulance ikoko kunotoni ndokuzo open up kune masiblings angu vati you need treatment. Vakazoenda kuHarare hospital. At first pandakanyorwa kunzi psychiatric therapist to see, ndega ndakati my goodness, psycho, you know. So I went for therapies, you know. That is when I started to open, because very encouraged. You have to vent out, you don't accumulate your problems, like people gara on you. So madhezi wandoka kune mazuko, ndaigona kuti ndichienda ndikagara nasomeone ndatanga ndichati let us say story yemumwe munhu achiti zvakaoma, are you really munhu zvingaitike kuti mwana mudikano ari kuita sei, mwana iye kurasika njere ari kuita sei, ndechimboshare about my son. Then ndobva ndozoshare experience yeye kuti like zvingaita here kuti someone I know anoti maid wake ndiye anoudzirwa zvekuita, ndiye anotopiwa mari yekutenga chakati, like mai vavo vane vasingatomboonekwe sechinhu vanachidzikisirwa vachinzi to an extent yekunzi. Saka this other time ndiri ndapfeka like Monday, Tuesday kune taita for sports, Wednesday formal day, Thursday sports. So I'm putting on my tracks, like my tracksuit. Vanzi mukaenda biko wakadai so kuti like nhasi kune idere masports, like watopindwa nechijoki chihure mumusoro, unoendepo wakadai cherevheni wana wacho unotodzidzisa watombopasi, watongonodhanganirwa pfungwa. You know kuti zvazvinoita manje ndezvekuti when you are married, amene vanhu vanomboshandisa word kuti ndo pillar of strength yenyu. Unezveshuwa inetori a pillar of your strength, but then that same pillar iri kukuchongonyedza. At one point I would feel like zveshuwa asi ndikunokanganisa vana here, but then surprisingly when I get to work I really am good with vana. I was very good with them. Ndona vana vatori the other way, they are always like ma'am. But maybe you have that self-doubt. Ndotozvidhauta kuti ndikukanganisa vana ava because someone else is preaching like you are a failure, you are useless, aufunge like so zvile zvokuti practically zveshuwa zvanga zvichindiuraya bijana. So through my therapies iwayo I started gaining my confidence back. I started to know like self-love. Even the way I would dress, ndikakudza imemi kuti I had this one dress, the one I was wearing in black red, but my colleagues angu wouldn't notice kuti maita kuva ne one dress, because that would be Monday neiroro, Tuesday tracksuit, Wednesday neiroro, but I would be good, you know, in that one dress iroro. Tichitofamba up until this other lady vanga vari closing, ndokazoti ndikuzviona kuti you love black, but is it not too much? Ndoponekatozoti so panga pane kadress pewa kuti this guy is gone like this, ndakazota plan B, ndakutengesa like ndikabva kunotona taikasika kudismissa, ndakuhodha zvinhu zvangu ndotengesawo after
4 zviya zvinoitwawo nevamwe mumapavements tone sport yangu pana Robert Mugabe naChinhoya patinokwira futi Mufakosi kuti handizoite luggage back home zvichitotengesa ipapo. Zvazvinoita zvezvokuti kutengesa zvinotanga uchambotonyara up to until you are used. There was a time yekuti after all futi une masoro zako yekuti zvikutengesa but sometimes maybe hazvisi kutengeswa unomborangarira futi soro yako yayo. There was this time yekuti ndiri kunyatsonzwa voice rangu richidedzera like my bath soap, I was like but ndongoita futi like fighting. We can do it. Ndototengesa nekuti kumba kwane vana 1 2 3 4 baba is no longer in the picture. Salary iri kuuya dzimwe nguva haisi kunyatsokwanira zvese. Haizokwani. Saka that teacher bhenge akapfeka gogoya yakabata choko. Takumuona ari kudedzera pasiti akunotengesa. Exactly. Dzimwe nguva muchombomaniswa nepolice. Oh my goodness, this at the time. You know what happened this at the time? My husband passed it through this place. Maybe anogona akakambondiona ndokuti haya zvakadoma aiwa chatoita street kid chaiyo. That same very time iyoyo obva kwanzi Kanzuru. I was like grabbing this agara ndofunga akafa nokuseka akati zvakaoma. So in him it was like iri blame foot kuda kunzi munongwava here like hapana chakambonaka kuti ati maybe you hapana. So sometimes musoro akati Kanzuru kwamutichekeresawo kune vana vakatotarisa kuti mohama muri kumaparara. But I had to keep on fighting. I had to be strong. Ndichingoramba ndichingodaro. Ngatimboendai iye zvinezvi makazobudirira here kureporter for maintenance? Andina, ndakazo like after counseling from my in-laws ndakabva ndambosena nazvo. Then moving on, there was a time yekuti I was concentrating on like a sister of mine akabva ndiadvise kuti enrollai mwana wayo into school regardless his condition whatever, mwana wayo has to be in school. Ndobva ndatoti zveshuwa age yake yakuda kuti aite sei. By now aifanira kunge atwa ECDB, ECDA or so. ECDA was no longer ECDB kana grade 1. But then ndobva ndatombomuudzawo husband yangu ndobva angoti akangoita zvezvokungoti alright fine. Kumashure kuti atakamboda kumuendesa kuschool yaine vana vari deaf and dumb. Then ikoko ndobva kwanonzi we can't take him because tiri kumuassessa haasi stable. So kuti agone kuzoita sign language yacho inotoda focus like eye contact yake is everywhere. Ipapo for the first time ndopatakatanga kunzwa zvokuti autism. Like vabva tichimbonotrya kumuassessa kuti haana here autism. So we went for like assessment. Inenge ishinza around $50 per hour or vamwe vachiti ma80. So kwabva patanga futi kuita that language yekuti it's too much like zviri kudhura zvokungoramba ichingoita pump out money like this. So there was also a time yekuti sekuru watomu wakazombofeature vovati madi kumboengeja kumbonzwa kuti vana chiremba vanoti chii because you know this boy. So after tashaya nzvimbo yekuti aende kuschool yedeaf and dumb takabva tazotanga kufocusa nekuti autism takada kutanga kutsvaga kuti how does it do autism yacho. So paitova nemamwe matraits ekuti tata kutoona kunge Tom anawo like ekuva repetitive nyaya yekuita wonder about ayaya anga achita se anga achimecha. But then ndatonzwawo kuti panga kune like social welfare vaihandla vana vane madisabilities vachiva allocate maschools after assessments kumbaro. So this sister of mine akabva anditi save $50 per month. That was from June to December. Unenge watwa $300.
then you start from there. Even if ukazoengage date wacho vanozoitawo something. So I went to Mbare with our $300 at hand. Taenda kuyekera kuMbare kuyekera mwana ndobva atoaseswa. So vakabva vatoti I think kuti aende kune maschools evamwe aya like ana mamwe like nana Jeros Jiri kupi vakabva vati handifungi kuti anokwanisa kudini kuenda ikoko, motoenda kumaschools evana vari autistic vatoti refer like Learning Stay, Wimbo nemamwe, just to mention a few. Saka ndobva vakuti vati anoti dhure, so ndobva takurefewa kune imwe yanga iri ku around town. Ndobva taenda kuyekera, ndobva pakunzi panodiwa assessment, ndobva tamboassesswa futi, but ipovo it has to be paid kamwe kamari, ndobva tabhadhara $100. Then I don't know, maybe tata kunyanya kuita ma-assessments aya tisingatozive kuti they were no longer necessary. So ndobva paipa futi imwe assessment yakanzi $150. So date wacho wakabva wazouya ikoko, ndobva wazopeya $150 here, but he was like, it's too much, you know. And then I could understand kuti zveshuwa mari yakadi yakawanda, but mwana wedu anoda like special needs, like ndobva tazoenrola mwana uya kuyekwe. Taenrola mwana uya date wacho mbva vaoffer kuti vanoita sei vanobhadhara. Then ndobva watonegotiate kuti can I do a payment plan. Saka inini hana kuzotoexhausta mari yeya yese, ndobva yatozoitawo take care of zvimwe, kutenga mauniforms emwana, ndobva aenda kuchikoro. Then mwana anga achienda navo to begin with, achienda kuchikoro kwake, you know. Ndobva patozoitawo networking, kutoriwo neimwe parent inogara kuHood pedu uko, aendawo ikoko. Ndobva vatomboita arrangement yekuti vakamboendawo neuyu wozoendawo naye apo. So trend iye yakazenge yakuramba ichiwandira kuna baba vaira vaenda nemwana, kuzotoita find out kuti vanenge vanga vakutozonzi do me a favor, muendendirochi nemwana uya ndozokupaiwo something, but maybe something iye yanga isina kuzoitwa chiona up until vazotoshare kuti he is owing me this much because vanga vachinditi ndivatorirewo mwana. Nguva iyi baba vake vazotora mwana vachigara somewhere else rikati vambodzoka futi kumba. Nguva iyi yanga iri so dramatic and hating zvokuti vaimukira makuseni vozotora mwana voenda naye kuchikoro. Kana vashingirira kupinda mugedhi vaibva vangochinja votora mwana voenda naye kuchikoro. Sometimes vaibva vati vasvika vodedzera vari kunze kwegedhi, apedza here, kuti mumhanya mumugadzira mongovapa kuti vaite sei vaende mwana. That was the only way kuti mwana aite sei aende kuchikoro. Then there was also this other incident, vakapinda mumba umo, vasikuda kutaurana namai vacho, vasikuda kutaurana anyone, vari kubvunza mwana uyu kuti vakasvika nechitomufidha, anga achidya manoodles taitengesawo mamwe kuya muroad muyamya, saka taizodyawo mamwe, you know. Saka ndobva vangomugrabha roko ndokutotora bhegi rake ndokutoenda. So tikuti lunchbox yemwana uyu takatozonotisa kuti yaita sei yasara. Ndobva vaita sei, ndobva vaenda naye mwana uyu. Maybe ivo vabuda naye uku ndopa vakazoona kuti haana chinhu, ndokutenga 1 loaf negaba rodovi kwakuisa mubhegi make mwana uyu ndokuenda kuchikoro. Uyu like nelofu negaba redovi. No, like Tom ananga achitoziva kuti these are mine. Dovi rere agoti naro. Vanhu kuchikoro vakada kutraya kuda kumukontrola, but he had to feast on dovi rere apa lofu. But maticha anenge ari kuti mai vatuma mwana uyu ane lofu nedovi, vada kuti ane aspreadere mwana. Like, what mother does this? Saka they were counting. Then kuzoita imwe time yekuti
aigona kuzononoka kuzotorwa iye atochinja obva atotamba mumba imomo. Ini pamwe ndatoenda kubasa otosviba makafsi ake ozosvika kuchikoro is all dead. Then chinyaya yekuti kuchikoro uku mwana uyu anga asingazombobhadharirwa fees, anga akabhadharirwa only $100 paakati tiite payment plan baby. So it was around October ndobva vandinyorera kanoti mubhegi matomu imomo kuti may you report to the school. Ndakaenda kuchikoro kuya vaitova ne like admin yavo, and they were putting on my serious faces like my Tom. Yeah. Isusu judgment yedu ndeyekuti hamusi kutambira here condition nemwana. Why are you treating him like this? Sometimes I'm ari dating. Sometimes when we celebrate, I was shocked. That's not what we see. Wow. Ndikati handisi kuzviziva, but maybe asi kuti there was an incident yakambodai ikadai so, but then ubva kuti futi haana kubhadhara fees. So asina kubhadhara fees like that, ungoti Tom atori adorable, amene anongotodika tikunyatsoshaya kuti tiri kumbomuaccommodate fees yake hatina, then a lot of loopholes naye, then ndobva ndatoona kuti regai ndingoshare nawo ngoti somehow Tom socially kumba kwawo kune maissues aripo. Saka I think maybe mukambototi understandawo ndobva vati alright, ine way yokuti Tom anenge achifanira kunge achirivhaivha kuno kuchikoro, then odzoka kumba kune that setup haagone kuchinja kana kuimprova. Saka taimbova neboarding facility, saka I think tinogona kukumbira andi vatinawo vamuchengetawo throughout the week, azodi ozoya kumba weekend zvitori nani, because mwana akadai haafanira kunge atombori muenvironment iri toxic iri kumba kwenu. So pane pandinombotara nichiti one, hakuna disability iri nani, kuti munogona kuti uyu mwana uyu ari wheelchair bound, saka pamwe ari wese zvinhu zvine zvakaoma stereki nokuti pamwe anoitirwa zvese. Tom anofamba, Tom anokwanisa kuusa toilet by himself, sometimes anogona kutofidha, sometimes taitombotraya kumudzidzisa kuti achigonewo kuti kugezawo by himself. But one day ndakangozoona sokuti disability is just the same. Wese still ya Tom yakabva yaaffecta vana masiblings ake ese. Kada kutaura kuti vana ava two ava hapana zvavanenge vachaita because zviri kumba kwavo, but kuti nditi vakambotambawo kunotamba like zvinoita tumwe tuvana mbodi, no, they are always watchful kuti Tom aripo here, Tom haapo here. And then akangoshaika, we are splitting like iwe chimhanya neuku and panomhanywa. So this was at that time takaexperience kuti takabva tawana Tom, mumwe mwana haasi kuziva kuti tamuwana, arongoramba achienda. That was polite, that girl akaspenda the whole day ariko, and I was like wei achaziva kudzoka here, anditoziva kuti what happened. Paakazodzoka she was dead and like akangopusuruka pusa. Ndikati kona iwe unotombotanga kuda kufunga kuti paanodzoka nichamushapura kuti ko, but wotozoona kuti zvezvokuti futi unewa kutoona kuti maybe kungofungawo kuti panogona kupedzisira paita munhu anonotisa kuti vana ava vanomhanya vega, ende kwaunonotsvaga mwana kusango. You never know what may happen to them. Maybe something happened to my daughter. And the state she was, akasombotamba nearby, kuda kumubvunza kuti chii chaitika, asi atova worse than her usual. So then ndakatoona kuti papapo zvazvakutoaffecta vanavo. So unozopota hako uchivaeducata kuti vagone kumuunderstanda nokudidini. Then this other time pakazoita futi imwe incident yekuti tashayiwa Tom
takamutsvaga takamushaya like tongoti kuma1 angabva kugeza atozora mafuta like ndomuwanza mafuta. So Tom habatike nyore nyore, ane a lot of energy in him. Saka imi mukada kumubata mukazi muchida kuti mumudzosere kumba, no hamumbomugoni, notonzwa kuti power anaro hariiti. Saka Tom uya takabva tati tamutsvaga kudaro the whole day, takazongomuwana pari so easy ngoti uyo ende anga akabata bhodhoro repepsi richiratidza kuti richangobva kuvhurwa. I was like ngatimhanye tione kuti anenge atopiwa nasomeone nearby. Tikada kutarisa kuti pane munhu here, there was no one. But then iye bhodhi yake manje anga ane red soil yeshina yemavhu, like akabatira pagrizi bhodhi yake here. What happened naye? Tom akuratidza kuti aita sei astruggle zvokuti ipapo anga apfeka chidhanga lei vadaenda naye kumba. Gogo was there. Vachatovatsananguriro state yake. Musiwo he was very impulsive. Anga nehasha. Akabva abata gabhu nemusoro rovera pafloor. Then ndobva kuchaja kuna gogo. Vakawa pasi zvokuti vakabva vati what is this? Achivhura maziso achibonga achiita sei. So I could tell kuti Tom pane munhu amuoffend. Because unotozviona like akakanganisana nemasiblings ake anouya kuzoripota achichaja against you kutaura kuti ndisafe heiwo. So I was like pane something wrong chaitika naTom. So vanati anoda kuti ageze but astruggle chichaitika naye. So gogo wake ndobva vatirega ndimugezesa. Saka voti ndichimaita kuyaimona. Vakatoona kuti chii watitarisai like kumashure kwaTom. Kwakaita kawo like kuita kunge kawo kuti kubuda like kumashure kwakabuda kunze. Like honestly my mind was ndakafunga the worst. Takatya, takachema, takarwadziwa. Zvokuti tatakufunga pfungwa iyoyo kuti pane munhu anogona kunge achimuona kuti mwana uyu anotobuda uyu ende vanhu havamuwani zvokumhanya. Pane munhu here ari kumuita something. So ndobva takarwadzikana. Makamhanya naye kuchipatara here ipapo? Because there are some things yoti dzimwe nguva tinenge tichiona nemaso edu but tinozoda chipatara kuti vaone. Saka since kwakasviba sezvozvo takabva tangomugezesa. Baba vake vakabva vauya kwakatodoka musi woyo. Ndobva vatoudzwa nagogo kuti tabva kunotora mwana tikutosvika izvozvi. Saka pane zvataonawo zviri pamwana zvokuti hatisi kunzwisisa kuti chii. Kanzi angaenda kupi zvikanzi vari kutobva naye kugomo kwaanowanzotizira. But pane zviri kutitadza kugadzikana. Imutseneneni ndokuti mungozviona kuti chii ibenzi. Ndakatozvitaura kudhara kuti mwana uyu emuendesei kunochengetwa mapenzi angonopiwa maragadi azvipere. Like what's that? No, the sentiments are always crashing. So hapana need yekuti tichamboexplain anything. So the following day ndakaenda naye zvosho kunopa clinic. Then they were saying we don't see anything of such. Then anga netumwe tumapundu twanga uchita kumabhamu kwake ndokwavakatomupa some treatment. Vakatoti kana twazopersist munozoita sei munozodzoka futi naye maybe tichida kumurefera further. So ipapo takabva tambonyaradzika. So Tom anogona kuti aiti kana akabuda taigona kusvika kana kuma10 usiku tichimutsvaga. To an extent yekuti ndakatotenga 2 mafloodlights aya emasolar aya yekuti tipote tichiita sei chimuvheneka. So Tom is scared of the dark. Kana akabva masikati pfungwa yekuti azoziva kudzoka haisazouye manje. Anongoramba achingoenda kana pari paari papo handizoti handinoziva kuti ane anyatsori pai asi kuti anenge angori out there. Asi kunobva kwazosviba zvokuti hamuzonyatsozoti kuti saka tichatsvaga pai. Saka taibva tazotsvaga nemalights kuti maybe kana akaona malights anogona kudi kuuya. Saka
dzimwe nguva pane pamwe pataimuona akagara pane kamwe kaspoti kane kanovheni kane towerlight, ndopataiwanzozomutsvaga ipapo kana kwasviba tomuwana toenda naye kumba. Asi kazhinji pataitsvaga Tom hatisisu taimuwana. Taigona kuzotonzwa takutofonera nemaneighbor chinzi pane vanhu vari kuti vanga vachibva kubudiriro vakangosanganawo nemwana, but vazototi senge incident iyoyo these 2 boys vatori like age yemayouth, vanhu vakuru kuma 27, the other one aitoti ndine 27 years old. Then ndobva ati tanga achibva kubudiriro utaona kuti mwana uyu ari ega and it's 8 o'clock. Asi sisi tiri kuenda kumfakosi, but siri kuti tidzoke nemwana uyu kubudiriro polisi ka regai tichienda naye kumfakosi polisi, but hatichamusii. But patasvika pamagandanga apa mwana uyu abva afamiliarize nenzvimbo, abva atsunhura ruoko. Tationa kuti tatomboda kumumhanyisa but tazoona kuti mafambiro akuita arikuratidza kuti anoziva this place. Saka takaramba tichimuteera apinda murodhi yenyu inoyi kusvika tasvika naye chipamba. That was the better side of him somehow. So you know kuti there were more kinder people vaitombosangana naTom. The other time was pane mumwe mukomana akamuona ari panjanji iyoyo kubudiriro panokurosa nevanhu stereki kumfakosi budiriro. Akamuona kumapast 8 ndobva amusiya, akada kumutaudza vasi kuresponda. Ndobva asvika kumba kwavo kumfakosi ndobva kudza mai vake kuti pane mwana andaona panjanji apo, but mwana iye akuratidza kuti arasika, asi kudavira asi kutaura. Mai ava naneighbor wavo ndobva vatokomunicata, ndobva vabatana vanotora mwana uya vaenda naye kumba kwavo, vatonomupa chikafu, tomupfekedza juzi. Like Tom kana akangobuda kudaro kana aine bhutsu anobva atongodzirasa, anenge asisitorina. Saka ndobva vatomupfekedza netubhutsu twemwana wavo. Saka isusu tiri kutsvaga everywhere ende kwatova kuma10 kutsvaga mwana everywhere hapana. Vatatomboti regai like panoperera dzimba dzekumufakosi pane kakaita kunge kamunda kozosvika kunjanji. Tati ngatimbodzokera futi ikoko. Tikufamba takuda kudzoka patakasangana nevanhu. This boy akaisa mwana uyu apa. Ndobva takuti takangopfuura kudai so. Uyu anogona kunge akandiona Tom. Akabva aseka like laughter yake iyaye. Ndobva ndati no, uyu mwana amunaye uyu ichi. Tione tichitomuvheneka kudai so toona kuti ndiye. Vanga vakunda naye kupi? Anti tatakuda kudzokera naye patamutora panjanji. Kuti maybe vanhu vamurasa vachaziva kuti last point yatamusiya panjanji. Saka vanga vakati vachanomugarira, vakati varidzi vemwana vachauya ipapo tiripo. Ndo paunoona kuti kunyange nyika ine huipi asi unotoonawo kuti kune humwe hunako huchiri muvanhu. Chokwadi ndoda kukomenda kuti right now mazuva ano kumfakosi kune maincidents akawanda, and maybe kunze kwana vanogona kukomenda kuti mufakosi, but it's not everyone. Kumfakosi honestly nitasa Tom ndikutaura kuti ndasangana nevanhu vatori more kinder than ever. Kune vanhu vatori ne that heart. Vanhu vese vaiita maencounters naye were always helping him, vachitomuisa to the safest places ever. Saka two families vakaita kugara pasi cheko kuti why ukuona kuti mwana uyu chii, vakatanga vachambotoblema kuti chichaitika kuti mwana arasike kusvika izvozvi. Vava kutoti tatomisa paWhatsApp group, tatomutora picture tikamisa pagroup rechi, and vanhu macomments avo mwana uyu that was not the first time. Paitovawo nevamwe vanhu vanga vakatombomuona vakamumisa futi pagroup. Saka vanhu vanga vachikomenda kuti it's not the first time mwana uyu achipostwa. I think vanhu vacho vari very careless, you know. So then muraini medu imomo mune mumwe musikana anga akaenda kuUK yake, akabva atomurecognize akati mwana uyu anogara murodhi munonzi chakati. Ndokuuya kwavo anzi takatombofunga kuti tikashaya takaenda naye kurodhi kweyu.
So kuti tibhilivhisa mwana ane nhamba itori foreign, tachingofunga kuti pamwe kungotaurawo. But you see kuti somehow that was social media yakatonge yakutobatsira zvichitoshanda. Saka takabva tataura nawo tikatodidi tomuya akanga akuchitonga ngatiita attachment nemukomana uya, saka tatozongotaurawo naye kuti toenda naye kumba.